Kudai yeye wese ndinoenda kumasowe. Ndinoitirei kumasowe ikoko kuti asati kwa ndini ndatangaenda kumasowe nhasi ini. Sezvo munhu anenge achingonetsa, ndini ndokuchengeta pano, ndini ndokutengera nyama, ndini ndokupa sadza zvose. Ah, sa basa rai mudle sadza renyu racho. Rai mudle sadza renyu kana zviri zvamoda izvozvo. Yeye unoenderei kumasowe ikoko? Ini vonde ndinda unobetserwa upenyu hwangu ivo havadi kuti ndinde kumasowe kwacho. Ah, Farai muchirarama imi makakosha. Kuti izvozvo imi. Ah, zvinani hangu ndife kana zvichinetsa. Basa rekungondinetsa. Hauchengeteki. Ye une musikahwa. Unoita basa reku Wakuenda kumasowe ndoendei kumasowe ikoko ini apa ndenge ndida kubetserwawo upenyu hwangu. Rakasimba nai? Ndoda kubetserwa upenyu hwangu. Right, rakasimba. Hmm. Ndozvawafunga izvi? Ita mzukuru. Ah, nani ndife ini Ita mzukuru ndozvinotoita kuti life iite zviri nani. Tinobatwa maoko, mari yekubatwa maoko inouya kwandiri. Ita zvako. Inini ndandatobva unotenga parafini yangu iyi. Pamwe ingatozoshanda panhamo. Saka sekuru vandirega izvo ndichida kuzviuraya makangonditarisa muchindirega muchiinda kwamoenda ikoko. Amboti ambouye zobata tsika muzukuru wangu ada kufa. Ndatobata chete danda iro kuti ndione kuti rakasimba here muzukuru. Kokuzondibata kundirega kuti ndibvise tambo yeye yandaisa muhuro mangu. Ayo, hamunhu atenderi kugurirwa pfungwa dzake munzira. Ngadzifanirwe kupera. Wozi dzikagurirwa munzira muzukuru zvinozonetsa. Iwe ita zvawafunga, ini ndoitawo zvandafunga. Parafini yacho manje kana kana vamuchifunga kuti ndozviuraya manje. Nani kozviurayi? Handina nguva yekutambisa ini. Kufira munhu. Roro sadza iroro ndoti ka he ndoita basa rekungodla sadza pano chindienda kumasowe ndoda ndoda toramba ndichidla handimbofini ndada toona kuti voita sei kuzviurayira sadza kuzviurayira munhu aha kana mungangodi ndichengeta mungorega asi ini hambofi mamuchifunga kuti ndichafa mugosara mugara pano moga Chirega ndikuudze muzukuru, inini handina chinondinetsa. Iwe kana uchida kurarama rarama, kana uchida kufa ifa. Nokuti inini iwe ndowatora chicheya chako ukasungirira pamuti apo ukada kuti uzvisungirire. Zvino ini kana riri zviri zvokufa kwako ndini ndopiwa chema. Ndini ndinenge ndatoita benefit. Wozi pauri kurarama handina benefit. Imi kana muchindida ndiri muzukuru wenyu, pane ndoda kuzvisungirira madii kuzondibata mukati mukati senzendega kudero muzukuru wangu ndoda kuti urarame. Handi mangorega mukati ngafe manje ini handimbofi. Handimbofi ini. Ndatodya sadza iroro, sadza ravabika masikati ririti. Ndatondoridya sadza iroro. Ndatochipisa ichi ndada kuona zvangu. Chakaura wanga ufunga ndinoita sei? Inini munhu unongofa handina na basa nazvo ini. Nokuti matambudziro auri kundiita pamba panapa akatonyanyisa kudarika zviripo. Zvokuti unoda kuzvisungirira izvi unozi wanyangira yaona. Shit.